How are we looking today? All right, hot topic yedu yanhasi iri kuti I am married for 4 years. Murume haashandi, haana kumboshanda in all these years. Anoti haadi kuita tumabasa tunomupa small money, zviri nani kugara. Veduwe, it's been 4 years ndiri breadwinner. Chero vabereki vake vakandiudza kuti munhu akakurira in a very good lifestyle, asi mari yevabereki yakazopera, so haambokwanise kunoita a low salary job. Problem ndeyekuti pese patinoita argument, he packs his bags odzokera kumba kwavo, and I have to beg him to come back. Kuti adzoke anondipa demands, usually it's money, but this time ari kuti ndimupe mota yangu. We have 2 cars, one valued at $3,000, an old one, and ndakatenga for myself ye $10,000. It's new, and mari yacho yese was from me. Ari kuti ndinyore affidavit kuti ini ndakutora old one, then ndakumupa ye $10,000, ndomupa nebhuku remota, ochinja zita to his name. Veduwe, ndiri kurwadziwa. I love him, but I can't do it. So I need to choose what's important to you, marriage kana kuti mota. I asked him, even my own parents will ask kuti, what happened to your car? Zvikanzi, if you are still worried about what people will say, hausati wakuda marriage. Choose ndezvipi zviri nani kunzi wakudriver skoro of a car, or kusekwa kuti hausisina murume. Please note, I tried to offer him 3,000 so that he can upgrade the old car otsvaga iri nani. Ari kuti I must do that inini nditsvage yangu, because iye he wants mine because it's more of his style. Marriage ndoida, guys, but I really worked hard for that car to just give it away to my husband. Ndiri kutya kuudza anyone because anozondipopotera kuti ndakuudza vanhu nyaya dzedu, and we start fighting all over again. Ndukudo advice, hanzi decide zvauri kuda, because mota ari kuida kuenda nayo out of town. Hanzi ndukuda kumboenda for some months for a break from you because unondipa stress nekumushungurudza zvakare. Ndoitawo sei vedare? Ndiyo hot topic yatinayo muzuva ranhasi. Yeah. So this is our hot topic. This one was sent via our Facebook, and yeah, let's find out from you kuti panofambiswa sei murume ari kuuya nema-terms and conditions pose paanonetsana nemudzimai anombosunga kabhegi kake oenda kumba kwavo, kana zvanetsa odzoka zvake aita mademands emari, opiwa mari nemudzimai. So this time around mudzimai akatenga mota akuti iye ndiye akuda kuti apiwe mota iyoyo. Mudzimai oshandisa mota diki, achitaura iye kuti ndo maconditions aari kupa mudzimai kuti adzoke marriage. You choose kuti uri kuda mota here kana kuti uri kuda marriage. Panofambiswa sei? Ngatibatsiranei vedare, ndo nyaya yatinayo nhasi. Yeah, unotanga kufunga kuti zveshuwa pane marriage here apa kana kuti mahumbwe ari kuitwa apa, because what kind? Make me understand. Star FM, hello? Hi, David. Maswera sei? Hi, Jimboza. Hello. Hello. Yes, tinemi babongo. Ndikuda kubvunza ndikuti asikana vatovhunza kuti ndoita sei. Because question yavakabvunzwa ndevemurume kuti vakandifunza kuti unoda marriage here Kana mota. kana kuti unoda mota. Ivo vavanyora tsamba yavo vakati ini marriage ndoida. Saka mubvunzo wavo vazvibvunza vakazvidayira kuti vanoda marriage. Nekuti vatoti ini ukatateerera panoverengwa Vadaro ndizvozvo. asi ini marriage ndoida. Saka hatina chimwe chinhu chatogona kubatsira nacho munhu anoda marriage. Chaari kungoda kusimbiswa kuti maconditions ababa ava akanaka here kana kuti akaipa. Chataa kungomuudza isu ndechekuti uri kudanana neababy. Handitonoziva inonzi Tinder swindling yaye. Come on. Ndiyo yakambonoita pacovid kai. Yes, ndiyo. Ehe. Mukoma ivava vanofola same bracket Tinder swindler naJonas. Kati one day varimwe imomo. Saka mukoma vaakuda exit package manje. Bosi vari kuona kuti hakuna kwatiri kuenda nachisava. Saka iyo mota exit package. Akavapa exit package akanyora maafidhavhiti anzi anyore ndokurambana kwavo. Saka iye ngangochuza kuti akuda kurambana navo kuvapa mabenefits emota here kana kuti osara nemota yake
achikondinya neupenyu hwake sezvo agara ari kungorarama upenyu hwake ndiye ari kuprovhaidha ndiye ari kutenga fiyo. Hanzvadzi dzangu ngadzisaite problem yekungoda kunzi vane munhu anopfeka trouser mumba mavanogara. Zvino todiko muchitishora kana tisina tikauya pano tikati ndinonzi KVG moti unodada neiko iwe hakuna kuroriwa hapana todii masidziva chiyai trouser yenyu mudhenu handiti hapana hazvishamisire izvi angoroma trouser pasina chavainacho mukoma. Ndinotenda baba vangu. Vabva vadana nemutumbo wakati aiwoka mirai masiziva tinzwe asi tichada kuirerutsa tofunga kuti zveshuwa hapana nyaya asi vazhinji vari kuinamatira nyaya iyoyi handinonzwa Nyenge. Saka arimo kuti angobuda nje achiziva kuti kune vari panze vari kuinamatira nyaya iyoyi kuti vapinde imomomo muMRS kungonzi Mrs ndio mavari kuda. Saka hazvisi nyore kuti munhu angoti hanzi ndaakubuda anotoiunza kudare kuti nditongereiwo pamwe ari kufunga kuti tichamuudza zvimwe zvinhu zvokuti zviri kuitwa nababa zviri right gara asi chokwadi ndo chatichangotaura kuti hakuna marriage yakadaro. Problem ndeyekuti Jonas akatoonera kuti mukadzi wake anoda marriage nemwoyo wese. Asana akambonzwa nyaya yekuti munhu wechirume anoti mukanetsa nemukadzi anopeka mabhegi oenda kwamama kana kwadhedhi woenda zvakare iwewe womukumbira womunyengera obva tindipe mari ndokuti ndiuye womupa futi mari odzoka kusvika because haasi kushanda for 4 years this guy tiri kunzwa kuti anga asiri kushanda breadwinner mudzimai so kuraramo yake iri pamudzimai. So paanotakura mabhegi ake paipaya anenge aona kuti maybe asisina tumasense oziva kuti uyu achadzoka achinditeera kuti ndidzoke inini imbondipawo kashelete imbondipawo kasomething ndo kuti zviendeke ndo situation inasisi vari pano. Handifunge kuti inyaya yatingagone kurerutsa tichiti zvingori easy kuti abude mumarriage nekuti ndichadzokorora paya kuti pane vari kuinamatira nyaya iyoyo kuti dai ndangopinda chete mumba ndangonzi MRS ndo patiri ipapapa. Maswera sei? Ndinotenda baba wangu ndichakumbira mureduce volume yeradio tinyatsonzwa imimi tiri kunzwa background noise. Tinotenda baba, please go ahead. Inini ndaachida kutaura panhau yahanzvadzi yangu iyi. Hanzvadzi yangu iyi iri kutozviwestira nguva. Uyu murume uyu kwawe haatomboda nezvake mukadzi uyu. Because haangati iye kana asina mari vakangonetsana murume oenda. Kana akuda kunyengererwa murume oti ndipe zvakati kuti ndidzoke. Zvinotoratidza kuti hapana marriage apo. Hanzvadzi yangu ndoyo auda kungozviwa mari chete. Ndinotenda baba wangu pane vamuinavo vanenge vari kuda kutsinhira pane zvamataura. Ndanga ndiri kuti munoona mudzimai uyu anototenge ndiye akatoroora murume. Ndizvozvo. Zviri kuitwa nemurume ndo zvinoitwa nevakadzi. Ndizvozvo. Kuti murume wako anongotekanisa newe bva inamba kwavo mukadzi ndiye anoita izvo. Saka panoda kunyatsonzwiswa kuti hanzvadzi yangu ndiyo yakabvisirwa mari here kana ndiye akanobvisa mari. Tikaiongorora nyaya iyoyi baba wangu tinogona kudzokera totozonzwa kuti ndiye akatomubatsira pamwe kuti arore. Saka pane dambudziko saka pakadai so apa hapana marriage apa. Marriage hapatorina zvino anotogara uri wega kana kusera kuti stresswa nemurume akaita sei. Tinotenda masista. Ndinokutendai baba vangu nemacontributions ari kuuya ari kubvawo kune varume vachiedza kubatsiridza munyori wedu inyaya inosiririsa inyaya inorwadza asi it's a reality iri kusangana nevakawanda. Uyu anotozongokwanisa kunyora ari nani achiunza kuno kuvazhinji varimo mumamarriages akadaro where you realize kuti now I am a single married woman. Ndiwe wakatakura raramo yevana, raramo yemurume, raramo yako, raramo yehama, ma-in-laws vekwako unenge wakamira uri wega uri mudzimai. And this is just one bold woman, one of many who has decided to bring her story here kuti ataurawo kuti ndo mararamiro andiri kuita. Ultimatum ndeye kuti anzi mota yawakatenga worth $10,000. Mota iyi ndiri kuti chichinja iyo zita ipinde muzita mangu tonyorerana affidavit iwe onyora otora mota iri worth $3,000 ndo kuti ndidzoke kumba. Pakaoma. Star FM, hello.
Tinotenda mafona baba wangu. Munoitongawo sei nyaya nhasi? Vanobatsirika sei amai vatinyorera? Alright. Amai vanyora havandizika. Vaita chinhu chakanaka kutsvaga rubatsiro. Asi nyaya yekuita kuti ivo vanenge vachinyengerera murume manje. Iyi nyaya yakaoma iyi. Ndasensa hangu kuti mudzimai anoda murume wake asi murume anenge ari abusive financially, maitiro ake emotionally, ndaona pane kwakuita kake kakaipa ipapo. Saka zvinofamba sei? Kunyengerera tinongoti rudo zvimwe, asi panoitwa sei? Alright. Apa chinhu chavakufana kuchiseparata manje, vakufana kuseparata my-emotions avo from reality, because I like that. rudo rwacho handizika itori decision yekuti kunyangwe munhu akakukanganisa, kunyangwe munhu akakubohwa, you still decide to love them. Yes. But ma-emotions edu manje hafani kuzoclouda judgment yekuti munhu anokuudza kuti mota yako ise muzita rangu, handiti waisa muzita rangu ndobva ndambobuda nayo mutauni, out of town, because ukundistressa. Does that make sense? Munhu ada kutokutiza nemota yako exit package. Yes. Saka hapana rudo, hapana kana love. Saka marriage yakatopera ka 4 years ago, uyo paaita agoni kushanda basa rakaoma. Saka ndopatozodzoka chiti men should be raised by men. Come on. Because iye kana achiramba achiti isa mota muzita rangu, osarudza marriage o mota. But isusu kuti kana vanhu varoorana yanyama imwe chete. Saka tazvitimeta kuti zviri muzita rani, handizvingori zviri chete. Yes. Saka nyaya ingoripo ndeyekuti no matter how hard it is, apa mukadzi ngaatize neupenyu hwake, because akuratidza kuti anenge achimanipulate, like she has been manipulated for a long time. Yes. So apa nyaya iripo ndeyekuti kunyangwe achida marriage handezika apa hapana ramangwana, ari kutongodanana ega, because haungati wewe wozvitengera mota, handezika wazvitengera mota yako, then murume ubvati mota iyoyo iise muzita rangu, handizika aisa muzita rangu, oda kutiza nemota iyoyo, ada kutiza neiyoyo. Anzi chitora diki 3,000 ndozokuwedzerawo imwe 3,000 mo-upgrade iyoyo, zvikanzi aiwa iwe wotora diki woita izvozvo, ini ndiri kuda inyowaniyo. Hazvitoiti, mukadzi ngefana kuita mota hombe mufamba nediki, mukadzi woonekera. Ndizvozvo, hanzi unoona kushanda kwababa through mudzimai, handizvo here? Izvozvo, kana iso sidangoona kuti murume akarongeka, toti isa mukadzi wako apa, zvaunazvo handisi kuzviona, isa mukadzi wako. That's true. Iye murume kana achita kunge mukadzi manje, then 4 years dzakashingirira idzodzo dzakagona, but apa ngaatize neupenyu. Thank you so much for that, my brother. Vabva vataura statement randinogara ndichisimbisa pano kuti men should be raised by men. Kuita kwavo babava. Tavapfekedza pitcoat. In fact, tatora pitcoat tikatovapfekedza lingerie. Ndo yavo. Aiwa, ndo iri kuenderana navo. Kutakura, kusumudza bag. Imagine. Nyenge, voenda kumba. Vozoteerwa nemudzimai wavo. Mudzimai atera kuti aiwa imbotanga wandipa mari kuita kwababa here. Tari safety background yamukoma Jonas kuti vakakura kumba kune mari. Yes. Saka ngari wana mababy. Yes. Si mwana. Yes. Saka kakakura ari mbodza so. Yeah. Ane kakuneta pazvinhu zvacho. Star FM, hello. Hello, maswera sei? Taswera maswera baba wangu, amenotitongerei yanhasi, anobatsirika sei mudzimai atinyorera? Chekutanga ndechekuti iye anofanira kutanga azvionesa pachake, kuva honest iye pachake, kuti hapana chinonzi marriage ipapapo. Chechi2 ndechekuti mudzidzisa pane this guy is a narcissist. Ese aari kuita mukomanawo ndiye ari kutry kumanipulata this lady because ari kuziva kuti is desperate for marriage. Yes. Ende dai panga pane mumwe muone handizivi kana patori nemutemo uripo wekuti he's trying by all means kuti abire musikana uyu. Taarida kuita kuti kana amunyoresa asi David obva atodurwa pasi osara ari mupain. Saka chandinogona kuudza hanzvadzi yangu ndechekuti tiza neupenyu hwako. Taizere varume vakawandisa iyi vatori nechido, unowana munhu anokuda ende life yako inotoenda mberi. Uye haasi murume uyu, akafanana najunior mwana wangu andotengera poriji kumba uko.
matogona matogona kubatsira nazo magona yawa ndinokutendai baba wangu ndandati paya vapfekedzwe uyu ngavapfekedzwe madiapers. Mapampa. He's a baby. He is. A big baby. 0772162651. When we come back, we want to press play on the voice notes that are coming through. Muchitonga nyaya yatatumirwa nhasi yatikatyamadza tese kuti titange kufunga kuti zveshuwa vangava baba vemba here vakapinda mumarriage vachida mudzimai wavo kuti vanosvika pakumambunyikidza kuti vatengese mota, not kutengesa mota as such, but kuti vatochinja mapepa emota yavakatenga vachiisa muzita rababa, iri condition yekuti kana uri kuda marriage ndokuti ndigare. Ngatipafunge ipapo. Feel good technology. Feel good technology. When your business has to stay online. When every second counts every time. You need solutions that are proven and true. Smart, affordable innovation built for you. Reliable system, secure by design. Lowering costs while raising the line. Through every challenge, every climb, we stand committed. Now and over time. Peace of mind. That's what we deliver. Peace of mind. That's what we deliver. Peace of mind. Nandi Mutande, Africa's digital resilience partner. That's what we deliver. If you need expert auto body services, visit Supreme Panel Beaters at 118 Mutare Road, Masasa, Harare. We are the best at panel beating, chassis straightening, spray painting, rubberizing, paint protection film, vehicle towing, windscreen and vehicle accessory fitment, plus a whole lot more. Call or WhatsApp today, 0785 685 203. Supreme Panel Beaters. Baba Ndi Baba, in the game since 1991. Umdlalo omnandi le DSTV usendlini. Orare seriri kone DSTV World Cup kumba. Enjoy all 104 matches of the FIFA World Cup 2026. Get a decoder for just $10 and watch all games for $16 on DSTV Access. Tinotenda Vedare 0772162651. A situation with our WhatsApp platform right now. We tuti dambudziko rakanaka here kana kuti rakashata. WhatsApp yakurirwa. We can't play my messages because pakaipa tivhure nare Star FM. Hello. Hello, first time caller. First time caller. Thank you so much, dear, for calling. Please go ahead. Tinonesa sezvamambotaura kuti vanhu vanenge vakanamatira marriage. Saka munhu anenge akutoona kuti akasiyana nemunhu wake it's the end of the world, which is not really the case. Saka apa just quite unfortunate kuti apa hapana marriage. Murume anonyengererwa, tajaira vari vakadzi vanonyengererwa. Uyu munhu ari kutongotora advantage because ari kuona kuti mukadzi ari kuda marriage. Saka if this woman could just have the guts yokutongoona kutoti let me move on than kuramba achinyengerera, even if it seems as if it's the end of the world, at least. It's not the end of the world, and I think it's also very important kuti ubude uchine simba rekuzotangidza. Because sometimes you will stay in a relationship that will drain you kusara pasisina that is left for the next person who is going to love you. Kusara usisina chakuti munhu achakumhoresa kuti yes sisi muri sei unenge wapera hausisina, there is nothing left in you to give. Ndinokumbira sisi vangu kana makateerera Star FM. Hello. First time caller. Thank you so much for calling, dear. Please go ahead. I just want to say I relate to this woman. Pakuti, I was once in that situation where you're the one who is financing, and you get to a point when you then realize, okay, this is not working. I remember at some point, there is no marriage. Yeah.
was like, so is this marriage bound by a car or the relationship? So she needs to get to a point where she will realize that her life matters more in as much as what society can label her afterwards. So she just needs to be bold and move on. Yeah. Stay with me, my sister. I just want to know that turning point for you. But as because I'm sure my but something is off here. But zakwana. And maybe that's exactly, the message you send to this lady at Nyorera. It took me years. I don't want to lie. Yeah. I think even after the divorce, it took me years just trying to think, okay, so where did I go wrong? Yeah. But when you also then reflect, okay, was the love reciprocated? You then find, it's what you wanted for, or yes. But I think even years later, when we then spoke about it on a different conversation, you know what? You would expect Kuti even years after the divorce, it's a self-reflection to say, okay, I messed up, but it's not always like that. It's not always like that. So for me, it was yes. It didn't happen instantly. Yeah. But it takes time, and I think she just also needs people who are honest with her. Yeah. People who are around to let her see. She might not accept at that point, but eventually she will. My sister, thank you so much for sharing your truth. Thank you so much for the courage and the strength to say, this is not for me. And I can tell just by listening to you that you're happier outside of this marriage that was abusive in so many ways. Thank you so much. Thank you so much. You are an ambassador, and we love to hear such stories on this show, just to empower each other. Kungosimbisana kuti zveshuwa, there is life after divorce. Nekuti kana zvadai, tinenge tisingakurudzire kuti marriages anzi aparara, but kana zvadai zveshuwa, panoiswa mudziyo mota pamberi pemarriage yoiswa apa nyenge yonzi pasina mudziyo, pasina affidavit yanyora kuti wakutransfer this vehicle muzita mangu handisi kudzoka mumba, handisi kudzoka marriage. Chisarudza zvauri kuda pakati pemota yako nemarriage. The signs are there. I think munhu ari kudya achira kuti munhu akati ndakainamatira nyaya, she's scared maybe. Should I let him go? Should I? But she knows the signs are there. They've been there from day one. But like she said, our previous caller, that it took her years. So it's not just you wake up and you decide. Yeah. It might take you years. And the good thing is the conversation is starting now. You are getting help, and there are a lot of people that are also coming through with their advice. Totangira Ipapo, Star FM. Hello, how are you, girls? We're good. Maitabasa Mafona Baba, please go ahead. Story, guy. Too bad to be true. Yeah. Since exaggerated. How can a man go back, come back, go back, come back? Indiye mukadzi akangotarisa. Ungosiya kaneri. Hana kuroorwa. Ndiye akaroora munhu. Advice yaroda ndeiva. Ngaangoenda kumba kwavo. Uyu munhu ari kumba kwavo kudhara. Ngaagise ariko. Kusenza ari kusenza. Midziyo ndiye ari kutoishandira. Yes. Advice yaari kuda ndei. I think conviction sometimes. Tinenge tisati tasvika paya pekutoti zveshuwa ndiri kuitiswa paya. Hameno hanzi rudo rine maitiro arinoita. Ibofu. Blind. Blind. Yeah. Yeah. Uchibvuma kuva blind. Munhu ari careless kudai. Yeah. This one is a careless brute. Sorry. Bye-bye, girl. Hey, thank you so much. Kuti kwadzi nomwe mudhara siya munhu ari kumba kwavo. Forget about the writing affidavit or whatever. Thank you so much. Hot topic yedu yabata wakawanda ndaona na baba wafona. Zvichida
unangoona wako mwana msikana uchifunga kuti achipinda msituation yakadaro unoita say your mother, your sister, your brother, inyaya yakaoma. Asi nyaya dzatinofambira sedare tichionesana tichipanana chenjedzo neyambiro so that we can make this life much easier. Unoziva kuti unenge une pekupotera. We are Star FM, sounding good all the time. Edari, tinokutendai. Let's do it again tomorrow. It's news time. This is Zim Papers Radio Broadcasting